ndadzoka zvakare neimwe vhidhiyo ino yepiri inova yemunhu waMwari muprofita Vhureti. Regai ndidzoke sure ndosaka ndauya futi ndakangopfeka the same regalia. Indoti kune profita Vhureti for the why. Nekuda kwekuti pavakamboprofita paya pane mudzimai wakabuda ukatonona ukaita zvaakaita number 2. Indikuti ko zvaita sei pakazoendwa kuitwa interview vakatsanangura zvakanaka kuti aiwa nhau idzodzi dzinoitika inhau yekuti vamwe vachoni inenge iri dhimoni, madhimoni amuda in different ways. I didn't know, now I also know. Tofamba pobudowo zvakare imwe nhau iyi inosanganisira mumwe mudzimai asi waita sekuti wakaita muexitoto kune munhu waMwari muprofita Vhureti. Ndoverenga samanyisiya inoza kuti mana pandaiverenga nhau iyi yaita sedhirama ndichiiverenga sure ukugwa ndakaiverenga uyu munhu wonyora inini rega kana ndakakona kuwa chirungu akona kuzondibatirira pamuchinjiko nekuda kwekuti chirungu chakanga chakanyorwa chachikareba uye zveshe chikasangana mabatira ndita nyaya yekonzi muprofita Vhureti vakanga vaine munhu wangu akachifambidzana naye asi hamina mumwe chifu akazopinzwa kana kuti kune dunhu rirorero ndorandakanga kuti zaidzi kudista ravo asi vakanga ndofunga vane gwendo igogo kuinda ikoko kana kuti vakanga vasamoniwe here. Ndofunga ndokuzobva hanzwa kuti akune dhende ririko ndofunga kuti mapurisa akanga ariko here kuti ndofunga vandodi vandotora mari kana kuti kudii nemudzimai wakanga achifambidzana naye asi konzi mudzimai unoshanda kunotepfenyerwa nhau. Musamanyisi idzi uyawoti imi makanga makandidai mandidai mudzimai uyu unotaura nyaya yake mokuda chibhuku ndofunga chinonyogwa pasi kunyorerana kuti ndabvuma zvakati uye ndofunga kuti alright indinoda mari yakati ndeyakati kusvika muprofita wabudisawo mota nezvimwe zvaakabudisa asi ndofunga aona kuti ndofunga zvimwe zvakuramba chidhimandwa zvakawanda ndokubva wazondoripota kana ndikuimapurisa kuti vedwe onai zvakaitika ndezvizvi asi munhu wakuda kutondibira mari dzangu. Chandisingazowisi manje ndaverenga samanyisi yakandikonfyusa ndichiverenga nhau kuti wakazengoda kusvika kuya kudunhu kunayekera vaya chifi asi wakanga watidi ndobva apa akawarunyeke kune vanhu vakatomirira ikoko ndobva ata U10 aita merry go round paya ndofunga vekumberi uko kune toge kana kuti ivo vanomisa vanhu kuti mirai tione malicense enyu nemaplates aripi vakamsvika vakanzi aiwazve ko imi munoendepi munhu waMwari muprofita mapurisa vachitomisa ndongo vakatoti aiwa stop mwendepa kuna mukwanisi kudarika triangle iyi kana kuti chikoni chiya kana kutoti madhiramu so motota itopakai padivi mapaka padivi motota U10 kudai vakanga varamba kuita nechisimba kuti handidi kudzokera kwamakuda ndidzokere nekuti moda kutondikanganisira ikoko ndokubva vadi varamba vachiinda varamba vakamira ipapo kusvika ndofunga mupurisa vadi wazopinda mukati mewapinda mukati kwaya ndobva vari wa U10 ndokudzokera ndofunga ndopakazonotongwa nyaya vatonga nyaya pepe ndobva zvawirirwa ngonzi vake vachiagirira nemunhu uyabva kuti chakati. This is a big disclaimer. Iyi inyesamanyisi yanyogwa nhau iyi asi ndazochiona nhasi ponzi muprofita wabuda bheri indoti wapuhwa bheri waita sei wasungiswa nani wasungiswa naniko the offended and the victim here because kana totoa nyaya dzevanhu vakarava mabhuku ekutongika hatizozvi kuti manje wakandoripota mwindiani kana kuti wakandoripota nyaya vakabva vagumaiva varimo vasungwa here vavharigwa kana kuti uyu mudzimai ndiye wakandoripota here nyaya ipapa pachiri taka confusion asi nhau yavo yacho ndichanasa kuigara hangu tikonoti koshakamaini kana muprofita veduwe zvinhu zvakaitika vakapomegwa here kuti inhau yekuti vakanga vachifambidzana nemunhuwo sezvo veduwe handikura nhema zvinoitika ndofunga kuti kana uri munhu wechirume unokwanisa kubatwa nemwoyo wakaita seiwoyo saka chandosanje kuti munhu waMwari muprofita une mudzimai ndofunga nevana asi tichiri ipapo zvakare ndichidzoka shure ukuku muprofita zvakare vakamboti teki futi naQueen tatende nhau yekuti hoyai ni munhu wangu mukereke wakabuda wadai achiita zvaakaita namba 70 asi kana zvikaitwa namba 80 naQueen tatoko muosekera muombera maoko zvaitwa kuda muchaidi Queen Tato vakataura vakati aiwazve
Wo saka yaone uchitondiyemura ndosaka maibuda makapfeka madhirezi muchiimba paipa inhau yekuti waitondiyemurawo zvakare nhau dzachona hadzisi kuti kufamba sei. Saka ndozve zvimwe hazvo izvozvo zvakasiyana. Asi ndichiri ipapo pane nhau yani yachikomana Davido vedu weJehovha musiku wedenga kuDonny Jazzy. Donny Jazzy yakasimba kudai usuyo Donny Jazzy kubvisa $11,000 kukupa Donny yekira ye Davido kuti iwe Davido wataura wanyora painternet kuti kana ndakambokunakidza kuri lino mugore ra 2021 chingoni kandiri or something account yangu iyo vakanga ndofunga kuti ndichivaida 1 million naira here ndofunga ndiyo mari yavaida vachita target kwanikizvo mari yatokuya yainda mudenga. I think Davido is the first person to do something like that. Mari yakaita seizvo. Sure, some people are blessed in this world. Like seriously speaking, I was like, God, some of the people vane ropa rakasiyana nerevamwe chii chinoitika I don't know. Vamwe vakati apa agara ari rich kudhara, family yake yagara ine mari kudhara. Vamwe vakati muinonyepeni kudai atova challenge izvozvi wekwedu vakatanga kuti tikandire vamwe vari kutokandirwa zveshuwa adikureva nema zvine ropa kudai ndikati ndikandirewo vanhu vangambokandi mona manje it's so about ndofunga ropa rako kuti vanhu vafanira kukandira ikati vakufanira kukandira ona on initially ngato ndikandireka pamwe ndogona kutofika kana 10 bond mona manje azona umwe achiti tikandira kaizika zvaku zvakaoma kusekana maserugareka asi haya Davido ndamupiga izvi ndo kutrenda painternet pese apa nenhau idzodzo kukandirwa mari kunzini wakandirwa yakati ini ndachifunga kuti Donny Jazzy kana achibvisa 11,000 how rich is Donny Jazzy? So he must be super rich. Ini ndikatasa 11,000 let me calculate that 11,000 avikwa na Donny Jazzy. That's a car about 5,000 subtract a stand maybe about 5,000 subtract saka nenda sawa ne 1,000 this 1,000 maybe ndo chivakachi boys kai pa stand manje so mini ngendabo ndine mota yangu ndine stand yangu ndine ka boys kai kangu then maybe ndadero ndo chizotanga utati tama project I'm thinking kuti mari dzachachaite nadzo ini achaite nadzo Davido nekuti dzimwe agara nadzo kare family yake agara nemari obviously pamwe agari nemari yefamily yake but iye wacho pati zvake wacho asi tichiri ipapo zvakare igati ndefuti pane nhau yani yamati wins haya na Peter na Peace kweuya kwanza wakauya wakadzukirana wakandomburirana wakara kuti reunited for the nation of the people we have reunited again manje zvakana vamwe uyu ndiye uri rude kuri vauya kuda wedread zvikanzi takashitaura kuti kana pakangoita mudzimai pakati apa pane mune one anokangasa vamwe zvikanzi the moment uyu pakaita mudivorce zvese zvakabva zvapira kureva kuti pane mukadzi wakaikanzira honzeri nyanganyaka ndo zvaitika ipapo ndofunga ndosaka vanhu vakapesana hino mukadzi uya zvakaenda zvikapira vamwe vakati hanzi uya werasta waisada mukadzi uyu uya une pangi saka nekuda kwaizvozvo ndozvikanga vakaingana nekuti waiti hanzi wakarora munhu wasiri wetribe uyu akati weikira achizivi nekuda kwei akanzi iye kwasemu naye wacho niye wakazongomitira zvimwe handisivi nekuda kwei sandozvezvimwe zvinhu izvizvi zvatakasangana nazvo mukati memastrits umu chakubata zvakare pachikamu zvinotevera.